zvarakati oh makarima sei gore rapera Gore rapera taka mvura yedu yakati nonoka. Tingati mvura yatakatanga kurima nayo ndiye musi wa 6 December. Saka kuno kuti nedambudziko rokuti minda yedu yaitava kushaiwa mvura yekuti katapedza kurima totsindikira. Senge vhuriri pano pa stand pangu iganga. Saka mvura zvayakanonoka kuuya 6 December tichibva yatadzvara. Ndeu dzedu dzamera dzakaita 3 weeks. Mvura isina kudi kudzoka. Ndingati mvura yakazodzoka pa New Year ichibva yauya yakawanda. Tikafara tikasakura. Saka kubva payakazouya pa New Year kuma 5 January. Saka pakazopisa zve. Saka seminda ine kuda kwe season iri kungochinja. Nokutoza kuti katikapedza kutsindikira muna June, tofana kutsindikira minda yedu kuti chengetedze unyoro. Saka mvura iyi yakangona iri shoma zvokuti kunyangwe nedhamu redu rakazarira kumusoro. Pano pa area pedu yakangouya iri shoma. Saka mbeu dzedu dzakazodini dzakazotanga kutsva. Ndombobatana. Muri kupona neisi zvemuchiita muna kunyatsokuwa zvakanaka. Ike zvino tiri kurarama nokuti vamwe tinotengesa muriwo mugarden yamambobva mukuono namadomasi. Ndikawana dhora ikaita $6. Ndoenda pa train kune kwakaibva kune kubatifa mukusazwezi. Saka vanhu vacho vanouya netrain up vamwe oburusa vabagovo kutengesa vamwe zvezvo vari kutoti 7-8 mugomo. Gore rino muchange muchiwana zviri nani here pane zvegore rapfuura? Ini ndingangoti kubva 2005 zvaingonaya mvura ini ndaingokohwa. Chero zvari ya 2008 ndakatosimbiridza minda yangu nokuno ndikawana zvakateni. Asi ino hangu ndakaona magaba maviri. But ndandine tariro yokuti kana ikangonaya ndikatsindikira minda yangu plus ndine zvikwanisiro zvakakwana pano pamba. Dambudziko vamwe vanoshayiwa gohwo nokuda kwokuti mvura yakayanaya vanenge vasina mari kunobhadhara vaive mombe. Zvino ini pano ndine zvikwanisiro zvakakwana. Saka ndinenge ndichitotarisira kukohwa nokuti ndinositika ndikarima ndokohwa munda wangu maacres asi mahekta. Kuda ito endafu eka, pano pamba kana wane endafu eka. But ndenge sito go wana kana ma 36 bags. Saka zototu gore no roto ndi baza. Nukutu jarai 2008 ndi yango bezira wamo kuchema. Ini mabagu eko rapira msira eva mumba. Ipa papa pandakari mapa ndofunga yango imi munongo ona kuti vura cho iganga. Saka sokuta orogwa ndambe ita kuti mvura yaka zo uya msu wa 6 December. Ndo vayaze ita shoma saka fuiri lulu na mvura yaka wanti.